Hello guys, welcome back from CCTV. Pano patino kupai nhau dzakasiyana siyana. Maupdates ezvirikutora nzvimbo kumadzimana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Maskatana wandi nauenda kubatira ipanapa yakaitika madza ruzhinji rweZimbabwe. Anokuda kwezviri kuitika kumabvuku Tafara. As we all know kuti kubva pakangotanga nauyo kuitwa kwemaby elections mabvuku Tafara ndiko kuri kuita mhere mhere. Hakuna kubuda chakanaka. Asi nhasi taona kuti Scott sakukanya nechikwata cheZNPF vaswera vari mubishi nhasi kumabvuku vachipa vanhu flour, rice, sugar, mafuta in preparation kuti avhoterwe mangwana. As we all know kuti mangwana achinenge chakaherereka ndiro zuva riri kuitwa maby elections. Asi taona kuti paita kukwesherana kusingaiti anokuda kuti pane kakukonfusika kwakakuita vanhu. Because Justice Katiyo ndiye ari kuvhiringidza vanhu zvakanyanyika, ndiye ari kuplaya role isingaiti kuda kuti kumabvuku Tafara ZNPF ipiwe city ikoko. As we all know kuti Chabangu ndiye airikola vanhu, uye akataura zvakare achiti iye kumabvuku Tafara akarikola munyaradzi kufa hakutizwi mistakenly. Uye vanhu vazhinji vakatiwo irangarangowo statement asi angoda kuzama kupusisa vanhu. How come kuti anomurikola mistakenly? Uye ari kusi aisafanirwa kunge achirikolewa. Nokudaro pataona palist yevanhu vanga vachibhaniwa kuti havafanirwi kunge vachienda kumaby election, though tazoona batro CCC richinyorawo richinyorera tsamba kuZack richidhimanda kuti amufanirwi kubvisa vanhu vedu vamutaura kuti havasi kukwanisa kuenda kumaby election mangwana by force. Ava nevao vanofanirwa kunge vari pamaby election nokuda kuti hazvisiri pamutemo, hazvisiri paconstitution yenyika zvamakuita izvi. Kana zvakadaro makotsi achona anenge tinenge takutongoti zvinenge zvanguva zveZNPF. Nokudaro takaona kuti mashoko akataurwa naChabangu ekuti ndofunga tisitoka takaona kuti palist yevanhu vanga vari pa 8 constituencies nevanhu vanga vachifanirwa kunzi havafanirwi kukondesa pamaby elections amangwana panga pasina zita rakumunyaradzi kufa hakutizwa. Kumabvuku Tafara akahwina musi wa23 August, uyo ndiye munhu anga achiri naChabangu akarikolewa asi akasafanirwa kubviswa ikoko. Nokudaro haafanirwi kunge ari palist yevamwe vari kurambidzwa kupinda pamaby elections. Anofanirwa kungopinda angondokondesa zviri free and fair. Nokudaro tazoonawo Justice Katiyo vachirambidza zvekare kandi vachiisa vava munyaradzi kufa hakutizwi kuban list zvakare kune vamwe vaya vokutanga vanga varambidzwa 8 of them to make them 9 kuti havafanirwi kunge vachikondesa kumaby elections. Zvabva zvangonzi nevanhu iyi ingori ZNPF iri kuda kuzama kungoda kubvisa CCC muparliament. Izvi zvatsinirwawo nemamwe mapepa nawo achitaura kuti Justice never Katiyo on Thursday withdrew an order he earlier issued bearing 8 record CCMPs from running in Saturday as by elections. A new order adds munyaradzi kufa hakutizwi to ban list. Imagine guys, ndofunga tisati takazvionera Chabangu achitaura kuti munyaradzi kufa hakutizwi anga asingafanirwi kuva part and parcel yevanhu vakarikolewa. Nokudaro hafanirwi kunge achirambidzwa kuenda kumaby elections amangwana, but Justice Katiyo vazviramba izvozvo vamuedha futi ikoko. Vanhu vakabva vangoti zvinhu zveZNPF zvinonetsa bozi. Aishi, hanzi CCC iri kutambiswa bhora ragara rakarongwa kare. Izvi zvatsinirwawo nemamwe mapepa nawo achiti this is really sad and heartbreaking, and it's heartbreaking for sure because nemaomero akaita zvino munyika. Tinoziva kuti ikonomi mazuva anaya yakaoma, inflation iriko. It's very hard and it's very rare kuti uwane $1,000 kufaila manomination papers. Vamwe vaitofa pihwa mafanzi ava nevanhu vari diaspora nokuda kwokuti vari kudawo kuti change iitike munyika, but at the end kwasara a day to go and then matare edzimhosva obva ati hakusisina maby election, iwavo uchafaniri kunge muchienda ikoko. But pakutanga vaita as if vari kudivi rimwe neCCC vachiziva havo kuti pamberi apo vachada kuzovachinjikudza. Zvabva zvatsinhirwawo nemamwe maloya akasiyana siyana
achiti zviri kuitwa nematare edzimhosva High Court matongero ayo hazvisi pamutemo amene kuti mutemo wakurula muZimbabwe ndiwo mutemo watagara tichiziva here kana kuti amene kuti zvavai kufambiswa sei anzi mutemo unofanirwa kungofamba semutemo unofanirwa kungoita semutemo nokuda kwokuti kana zvaakudai manje Zimbabwe ichaguma yava one party state uye zvichazolida into kuti nyika pamberi apa kana zvosvikaramba zvakadai zviri kuitwa namamunangagwa zvinhu zvichazogumisira zvati nyika inenge yapa state yokusagadzikana hondo chai chai nokuda kwokuti vanhu vari kusama kuenda kumakosi but makosi acho ari kutadza kushaya ari kutadza kushanda vari kurula in favor of somebody guys vaenderawo mberi vachitaura vachiti this is really sad and heartbreaking, especially for all Zimbabweans who toiled getting the young citizens registered to vote and donating money from 2018 up to 2023 to give the opposition a fighting chance. But as you say, it's now meaningless. Zvakaoma guys, no update. Ndakanda kupai uko nhasi sapukanya. Anga achi kumabvuku kwanga chakabaka uko kune marori matraka nematraka ari kupa vanhu vemabvuku tafara flour sugar nemadrinki nokwanzi mundivhotere mangwana ameno kuti munozviona sei guys nipeo zvamunofunga mukomesechina asi kanditi first time kuti be here aivaka kusubscribe mahara for more information for more updates.